Tinomboenda pana mufundisi Madiridze. Zvatiri kutaura zvinhu zvinobatika. Tinodziona nyaya, tinodzikurukura nyaya. Baba havasi kusenza, amai ndo vari kuenda kubasa. Kana kuti amai havasi kusenza, baba ndo vari kuenda kubasa. Makakatanwa emari yaya anobva kupi kuti munhu ane mari ndiye anosumudza musoro? Munozvionawo here? Tinotenda mazvita amai Chisamba. Inini nyaya iyi maonera ndiri kuita ndikada kutora kubva mubhaibheri. Ndikada kuzotarisa inini Genesis chapter 2 verse 18. Painotaura yoti hazvina kunaka kuti murume agare ari ega, asi ndichamutsvagira mubatsiri. Not just mubatsiri, but Bhaibheri rinoti mubatsiri akamukwanira. Saka kureva kuti mukufamba kweupenyu nekurarama kwavanhu, vanhu vanofanirwa kubatsirana. Hatifanirwi kugeja kuona kuti uyu ndiye akakosha here, uyu ndiye akaita sei. Dai zvaibvira mari yaingoti kana ikauya mumba yoiswa patebho, vanhu vobatidzana vachienda. Asi dambudziko riripo nderimwe chete. Isusu sevabereki tisu tinozosanduka. Kana waita mari waakutanga kunzwa kuti ndini ndatova mukuru. Ndokusaka pakatozoimbiwa kunzi ane mari ndiye mukuru. Asi pfungwa dzangu dzinoti, Bhaibheri rinoti tinofanira kunge tiri pamwe chete takaenzana. Mashoko makukutu ari kutaurwa.